Mbuyana, mbuyana, yugo mbuyana. Mbuyana ndine mubunzo mukuru kwazo iwe. Mbuyana, mbuyana. Mbuyana musona wenyu unofunge iko kuwana zweze. Zanyika mweya uchitambudzika. Mbuyana ndine mubunzo mukuru kwazo kunemi wana. Wana baba, wana baba. Hey, wana baba, wana baba, wana baba. Hey, uko wana baba, wana baba. Hey, wana baba makumbo yenyu wanofambire iko kuwana zweze. Zanyika mweya uchitambudzika. Nai wana baba, wana baba, wana baba. Nai wana baba, wana baba. Nai wana baba musora wedu unofunge iko kuwana zweze. Zanyika mweya uchitambudzika. Nai mbuyana. Kazwai mhoro isalibonani utini kurisei kumativi mana enyika tichiri kwa Kachimana mudzi kumabuja kunorera pfene ndo kwatiri muzuva ranhasi. Ndofunga munotondera paya sekuru vachidana murume vachiti iwewe une dambudziko rekudana nemadzimai evaridzi. Naizvozvo regai timbokurukura naye murume iyeyu tinzwe kuti ichokwadi here kana kuti kwete chaanga achireverwana nasekuru. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese kamhuri yeZimbabwe musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ndinoda kurora kwa mutokweni wakomana, ndinoda kurora kwa mutokweni. Ndatika ndinoda kutora mukadzi mutema ikoko wakomana, ndati ndinoda kutora mukadzi mutema ikoko. Anotika nije ulimi iwe dari nije ulimi, aswiti nije ulimi, dia nije ulimi, dia nije ulimi, switi nije ulimi, chamutengure. Ndinoda kurora kwa mutokweni wakomana, ndinoda kurora kwa mutokweni. Ndatika ndinoda kutora mukadzi mutema ikoko wakomana, ndati ndinoda kutora mukadzi mutema ikoko. Oi kuda tini wabereki wakaparara aiwe baba penyu pane bandiri kuona pane guwa so pane guwa randiri kuona ririkiita churu here mujuru here Semunhu asingatambire kumakuwa handizindondirana. aiwa wapindura zvakanaka ako wapindura zvakanaka chame. Mbuya wako aiwa chiremba ndiani apa? Awa chiremba ndigogo kuzora baba. Mbuya asi kuri kusiiwa hongu. iweweka haupo baba nyaya dzekuromba uruzizwa hongu. haupo padau yemwana asi yako chaiyo nyaya kuhura. Wazizwa umwe kwese kwakachenako apa wakatovanhu ndiwarudunura here kutukuru kana muchigona baba wataureiwa mwacho pamwe anogona
All right. Ndakudaida. Mukoma ndanzwa kuti sekuru wangu aitaura kuti zvemarogwe munenge munozvifarira ichokwadi ichitaurwa nasekuru? Ichokwadi. Ndezvipi zvamuda kutaura pamusoro pazvo zvese zvataurwa nasekuru? Pane zvataurwa nasekuru. Sekuru waita chokwadi kundiudza zvandiri. Asi chandisingazivi kuti vanokwanisa here kupedza dambudziko iri. Nekuti inini handizvidiwo ndozongoona ndakuhura areroya. Ndo ishu yekutanga. Yechitu, sekuru ndinoda kuti wandishandire ndokusaka wazonditi uye kumatare naika. Kumatare uku hakusikaenda kulombisa ukaenda kucheneswa. Naika. Ina ndichazvide ndachembera 40 years now. Pandai dhobha paya ndanga chine simba. Soro renyu rakatsvuka makarohwa ne? Rati ndiri bhirita ndakadonewa nesimende ndichicheka. Ndanzwa kazvambotaurwa kunzi vakadzi varidzi ndo vamunoda. Aiwa handidi mukadzi wemunhu musimudzei kuti ndoda mvana dzakasiwa newasikana vamwe kwegura. Izvi ndikuzvitaurira kuti ndizoone kuregererwa kumba namuimba yemukati mubhedroom areroya. Saka imi makaroora here? Hongu. Mudzimai wenyu ari pano? Ndinoimba kuti ari pano. Asi munofunga kuti achaitora sei nhau iyi? Achaitora zvibopoto asi nekuda kwekuti waripo here Magauro uyai mundiregerere pamberi peruzhinji. Right. Ndokumbira wari padhuze munyarara. Mama mira yenyu ipapo nemurume wenyu. Nhau yataurika padare mainzwa here mama? Amen. Munotiwo kudii nayo? Handina zvizhinji zvokutaura hangu, ndinongoigamuchira, ndinongoona kunge chipo chake. Ari chipo ichocho? Amen, asi ndakukumbira kuti dai chapera. Asi hamufunga kuti pamwe vari kunyeperwa? Kwete. Wakambobata mameseji nemafuta. Chokwadi mambobata mameseji? Amen. Mukaipedza sei nhau yacho? Ndakaipedza. Makawirirana? Wakandiregererana nhasi titizi 3 months. Ko imimi mukadzi wenyu chimoko bhose muri kuzoenda kune vamwe? Zvazvoita manje ndezvekuti chipo chokuprofita hachiprofita hama. Munorevei? Kureva kuti mukadzi wepamba nemukadzi wekumba musi wawanoenda kumazuva pamwe musi unenge une nguva dzako kana une munhu ari padhuze unongokabvira ipapo arero. Saka hamutodi kuzokutoshayana nawo madzimai chero nguva? Munoda mukadzi everyday? Naiye uya wandakamira naye ndakamuimbisa kuti munogona kuita wairi kana watatu bosi. Mama makavimbiswa here? Handiziva hangu, pamwe mwoyo mavo wasati wandudza. Asi vakatora vamwe munoona zviri right here? Handizvikwanise nokuti ndinototamba nhamo, saka handizoikwanise zvangu. Inenge yakurisa nhamo yacho? Handikundi. Mazvinzwa kamukoma? Iri nhamo iyi nhamo yesadza kwete kuba. Alright. Kumba muri kugutswa henyu? Aiwa tikuguta. Saka izvi mochitosimbana nasekuru kuti murume wenyu abatsirwe? Tichatombodaro. Imi mukoma muri kuda kuti muzvisiye here kana kuti zvinotokunakidza? Kare sori mukoma Andrew neshamba. Maprofita anokwana kuita matata ndiprofita nyaya yehure haana kupedza. Wakangondisiya ndichingohura vachindipa matombo ndichingohura. Dai pauna anokwanisa kunde inozongoona ndakuhura. Dai pauna anokwanisika kuti anondibatsira ina handizvide bosi zvikuru Samaria. Ko imimi pamunozoti makuhura munohurira munharaunda yamuri here kuti munoenda kure? Rega ndikuudze mahure ari kwese kunyange munharaunda nekure. Handiti vemudhuze mbewa dzepamba makonzo handitye. Asi kangoenda kuseri kwetereti yatowambira. Ko mukadzi wenyu akatsamwa akati inini hangu handichakuda, munozvitora sei? Semunhu womutema ndinofanira kujaira kurambiwa. Saka makagadzira kurambiwa? Kana kudiwa.
zvinhu zvamutaura mukoma zvamutaura mukoma mutaura nemwoyo wese yakati muri kuita yenyu dhiramu katatu kasingagumi chokwadi chaicho nemwoyo wese. mukadzi wenyu munomuda here? Ndinomuda nekuti ndiye anondibikira, ndiye anondiwaridzira, ndiye anondiwachira. Pasina izvozvo munomuda here? Ndinomuda even wandinohura nawo wacho ndinotova tine mukadzi. Vanotoziva kuti mune mukadzi? Ndinaye vachitomuziva vamwe wacho kana vasingamuzivi ndivavo. Vamwe wacho vanga varipo pano here pazuva ranhasi? Pari panapa? Nanovafungidzira kana kufananidza. Hamutovazivi zvakanaka? Zvazvoita kana wakandirwa baba. Saka imi muchienda kuna sekuru munoenda muchiti ndine mamhepo here anoda kuti abve kana kuti munenge mangotiwa chihure chingachiperi? Handiti ndine mamhepo, handiti chihure ngachiperi. Sekuru ngawabatsire dambudziko semabatsiro akaita matambudziko ari mupi? Idambudziko here kuhura kai? Idambudziko kai? Idambudziko munoziva ini handozvide ndozongoona ndarara. Hamutozvide zvesho? NdaMwari naKristu. Saka kana musingatozvide imimi chingotaurai pamberi pemukadzi wenyu mudzimai izvo handichaiti mobva masiyana nazvo. Pane chinokuremerai? Hongu hapana. Chiwaudzai ka? Rega ndikumbirise. Ndisati ndakumbira mudzimai ndokumbira una Kristu wandiregerere. Pane zvese zvandaibata Mwari kana unoshambidza sairi runashamba ndigezese ndibude pachena. So zvikiita tumas media ndizvo ndibude pachena mundiregere ndakura ndada kuchengeta mhuri yangu neiwe wanodana neni ngaumbomiri. Muri kutambira mashoko here mama? Uyanzwa. Muri kuirana nawo? Uyanzwa. Muri kuanzwa here asi hamuna chekutaura pamusoro pawo? Handina. Saka mashoko amunoda kutisiyira mukoma ndeapi musati maenda henyu? Inini zvangu pamusoro wemhuri weZimbabwe nonzi Kauro Sauro Fudzo, kune vese vachiri kutera tsoka dzekuhura mba munoshaya sauti areroya nekuti unenge uchida kukavha ari padhuze areroya. Dai Mwari akuregerera akubvisa chipo ichocho akuise kuchipo cheavo vakachena imvi vari vaviri areroya. Ndo shoko randikusiya kune mudzimai yangu dai andiregerera hake kana tikasvika kumba kusave nebopoto kana kakava. Sandini ndazvitaura ndanongedzwawo. Mashoko enyu ekupedzisira mama? Musi kuda kuregerera baba here? Nekuti hatitoda kukusiyai muchirambana ka? Handina. Munogara yenyu as usual? Togara. Okay. Baba munoera chi? Humba makombe. Chirima nemuromo? Chigeza matope. Muromo unenge bisikesi unodiona wakati areroya. Amai munoera chi? Munoera temo mbizi manjenjenje ganda remabhebhi. Ko chii chaakunetsa? Asi munombovabata jangi baba? Kana mbeu yacho ndotoona wanyange ukatobata zvakanaka unenge uchitopedza nguva. Ndo zvairi? Unotombozama nepaunogona but unotoona kuti hapana chauri kuita bheta ungosiya. But hamusi kutya here kuzoonzerwa zvirwere mumba? Kwete. Mira baba. Chiri chirwere chinooneka netsaona hachinzi chabva kunani areroya. Chirwere chakapinda mumusapoputani pamwe chabuda neapa kana nepapi. Saka muri kuda kutaura kuti amai havana kuvimbikawo? Handisi kuvapomera. Vakachena unge mukaka asi hapasai tsito kana munhu abatwa nemhosva areroya. Mhosva yauya kwandiri naika hapashai tsito. Mukadzi wangu akachena ndinomuda iye achindida haana chaanondishotesa. Chikamu chatiri kutaura ndechezvirwere because ukanga uchita gumbo mumba gumbo panze zvirwere zvichaita sei?
zvichauya. Alright, ngatiti panyaya yezvirwere zvakafanana nemosquito hapana anokwanisa kuwadzivisa. Wangauya kofirita hawo asi wamwe anorwara arero. Saka imi muri kuzvichengetedza here pamuri kuhura kana kuti? Nanhasi kana mune mushini wekutesta zvikunye zvangu izvi kana muchida ichi muri clean. Oh, muri kuzvigona seizvi? izvi protected. Okay, makazviprotect. Aiwa, tinotenda baba nemashoko enyu uyezve pamuchanotaura nasekuru itaika kuti kana muchikastrate wakazvibva zvangopera. Ndo zvandaikumbira ndati sekuru hawasi kutanga sekuru wachifuma kuno vamwe wangerengere pachishona maprofeta vakandiudza izvozvo vakandipa matombo ndikageza 9 days ndikati pamwe andiona ndine tsvina aona kuti ndigezi chaizvo 9 days uchigeza mazuva ese baba unokangaira handiti hazvina kuchinja. hazvina kuchinja nanhasi ina handitozvidi nongoziona zvaitoti. Yeah, it's a serious problem. I mean, mama baba okastrate kwakawo zvimire mongogara yenyu zvakanaka pamba. Bazvinzwa baba? Vanotambira nekuti ndinda kwavati dheipi. Nekuti chaakudiwa ndechekuti mukwase mhuri yenyu yakura sei? Ndine mwana baba ndikamira nemwana wangu apa munoti ndibaba wangu tikataura nyaya yemhuri 40 years now inini. Nyaya yemhuri siyai munhu ane 40 years angaita wana wakura sei? Aiwa, toda kuziva nhamba yavo. Nditaure newaiwai ndine vatatu vari pamukowa ne1 vari mumaraini chete. Mutaura chokwadi here kuti muri kuita henyu mafaniso. Pakristu kana viri jaja kana sekuru kotovati uyu vanogona kumunongedzera semanongedzera vaita sei ndovandiita ende izvi ndezvechokwadi. Sekuru wauya kuzobvisa satani mukati menzvimbo maditi mweya wakandigara ndewa satani mweya wopomba unotanganiso ana dheraira uri mubhaibheri areroya. All right, maita basa. Tinotenda imi. All right. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh,